Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri kutsvakawo maadvices kubva kune vedare renyu, but as for now my partner, kana kuti regedzai ndinge ndichiti murume wangu akanditi I must not worry nekuti zvinhu zvake akatozvigadzira kudhara. Saka murume uyu mukoma ndakasanganawo naye online ndokubva tatanga kudanana. Chinhu chaakatanga kundibvunza akanditi, iwe uchiri mhandara here? Ndikabva ndati hongu. Ndokubva aita sekunge ainge asitomborina kana basa nehumhandara hwangu. Zvinova zvinhu zvokuti zvakatondirwadza because panguva yacho iyoyo ndakati ndatarisa maprofile picture zvekare nemastatuses ake, ndakabva ndaona kuti munhu anoratidza kuti iye ane twunhu twake. So by me being a virgin, I thought kuti this was going to be the winning point, but iye manje haana kana kutombogara aita kana hanya nazvo. Ndaiti kana ndikaenda kusleep over kumba kwake ndaibva ndamuti inini ndainge ndiri ready kuti tinge tichiita bonde because ndainge ndichida kuti ange achizonditora semudzimai wake, but iye manje ainge achingondiudza kuti tichazoita mangwana. Kudzamara mukomana she munhu azoti ainge achida kuti ndinge ndichiuya kumba kwake. Ndakafara apo paakandiudza kuti ainge achida kuti ndinge ndichiuya kuzotanga kugara naye, but mukoma ndakazochovha naye mazuva iwo anokwana kuita 5 tigere tose pasina kana kumboita bonde, even romance zvayo. Ndaiti nguva iyaya yekuti anenge ava kubvawo kubasa, ndaibva ndapfekawo zvinhu zvokuti zvinenge zvichizomuattracta. Kudzamara ndava kungopfeka even only a t-shirt ende ndichitira kuti iye ange achizoona kuti handina kana bhurugwa zvaro remukati, but the guy, it was as if he was not even seeing me. Ndaitoti kana ndikauya ndikagara pamakumbo ake, then aibva azondiudza kuti iye he is too busy, pane zvinhu zvaainge achigadzirisa kubasa kwake. So on the night iyo yaakazondiudza kuti ainge achida kuti tinge tichizoita bonde, handidi kukunyeperai, ndakafara zvisingaiti. Musi wacho iwoyo ndakabva ndamhanya ndokubva ndaenda kutown ndikabva ndatotenga kabra kangu kakanaka nekajitambo kangu ndichida kuti ndinge ndichizoimpressawo munhu wangu. So mukoma usiku hwacho akazoti adzoka, but akakasika kudzoka, akadzoka zvekuma 3 p.m. paakandiudza kuti ainge aine uko kwaainge achida kuti tinge tichienda kunorara. Ndakatoti oh wow, because mupfungwa dzangu ndainge ndichizviudza kuti munhu uyu ari kuda kuti tinge tichienda kunorara kuhotel. So mukoma takabva tazoenda pamba peimwe n'anga, but ndakazotofind out kuti pamba pacho patakarara painge pari pen'anga. This was the following morning, but usiku hwose so ndainge ndichingoti ndikarara ndobva ndabatwa nemadzikirira. Fine, takati tapedza kudya ndokubva tazonzi tainge tava kuenda kunorara, ndokubva tazoenda kune imwe bedroom. Takati tasvika kuya then iye akabva ati ngatidzimei malights. Ndakamboramba because ndainge ndichida kuti iye ange achiona kuti zvechokwadi ndainge ndatoblita, but iye akabva ati kumhandara wako handitomborina kana basa naho, but ainge achitonyepa mukoma. Oh, this time ainge akapiwa mhiko yekuti aifanira kuti ange achizoroora mhandara. So on his side he had been looking for one, but ainge achishaya. So akazondiudza the following morning mushure mekunge ndaona kuti pamba patainge tiri painge pari pamba pen'anga. So usiku hwacho ihwohwo takazoti zvino nguva iya yekuti tinge tichiita bonde yakati yakwana. Munhu ndopa akabva azotora chimwe chijira, then akabva azoisa chijira ichechiya pasikarudzi yangu. Ndikabva ndamubvunza kuti ko ainge achiitei, akabva ati ainge achindipukuta. Ndikabva ndati iwe, from what I have heard, kuti inini ndisazonyanyisa kurwadziwa kunofanira kuti kunge kuchizova nelubrication yakawanda, and I expected us to use lubrication so that ndisazorwadziwa, but ainge achitopukuta mukoma. At that time pandainzwa kuti ndainge ndatota ndokubva andipukuta. Akati apedza kundipukuta kudaro ndokubva azotanga kuzvipukuta zvekare sikarudzi yake, then ndokubva achizouya pamusoro pangu akabva azotanga kuita bonde neni. But ipapo mukoma paainge achiita bonde neni ndakabva ndamuona kuti ainge akatarisa kusaidi asingade kutarisana neni. Then ndikabva ndazomubvunza akati ndichazokuudza nhasi, let us just enjoy. Akati
takati tapedza kuita bonde ndichirwadziwa paya akabva azoti ainge achida kuenda kunotsvaka maherbs ekuti ndisazonyanyisa kurwadziwa. Saka pakati maherbs I just thought kuti maybe munhu uyu ari kuenda kunotsvaka mapiritsi. Ndokubva achizodzoka. Paakadzoka weekend mukoma ndakabva ndazopiwa glass randainge ndichifungidzira kuti rainge riine mvura, and I expected him to give me the pills, but mvura iya yamukoma yandainge ndichingofungidzira kuti it is normal tap water ndakazoti ndonwa kudai yowekani mukoma mvura yainge ichivava iyoyo yainge yakazakaniswa nemamwe mazimidzi. Ndikabva ndamuti ko izvi zvauri kundipa zvimbori zvii? Akabva azoti ndo wainge uri mushonga wacho iwoyo wekuitira kuti ndisazonyanyisa kurwadziwa sezvo ainge andibvisa kumhandara kwangu. Fine mukoma. Ndakabva ndangonwa mvura yaya. Mushure mekunge ndanwa mvura ndokubva achizobuda. Ipapo mukoma akabuda. I can say kuti iye paakandibvisa kumhandara it was somewhere kuma 7 p.m. Munhu paakazodzoka mukoma ndainge ndatoneta nekumumirira. Apa kurara ndainge ndisingadi kurara because I was scared. Ndainge ndichingoti ndikanoda kungonobatwa nehope ndobva ndabatwa nemadzikerera. But mukoma dzichinoti 12 a.m. munhu achiti ngori kudzoka zvekare murumu muya matainge tiri. Ndikabva ndamubvunza kuti naiwe ko wanga waenda kupi? Ndokubva ndamubvunza kuti ko chimucheka chechiya chawambondipukutisa chiripi, because ndainge ndakatombochitsvaka at that time mushure mekunge abuda ndichiti munhu uyo sezvo asiya rume rwake mandiri rekedzai ndinge ndichizvipukuta because I did not have any towel at all. So mukoma ndakazoti ndachitsvaka ndichachitsvaka ndokubva ndatochishaya zvachose. Mukoma ndakazoti ndava kutaura naye ndopaakabva azondiudza kuti iye manje ainge akatoromba. Ndo zvaakandiudza izvozvo. Akanditi inini ndakaromba. Mukoma paakandiudza kuti ndakaromba ndakashaya kuti ndotiza here. Ndokubva ndatanga kuchema ndichiti kana uchiti wakaromba do you mean kuti une zvikwambo zvako here? Akabva ati kwete, ndingori ni chimwe chimuti icho chandikuda kuti ndinge ndichizokurakidza ndo chinondipa mari ichocho, uye ndo chinoita kuti mabusinesses angu ange achizofamba mune zvakanaka. Mukoma ndakabva ndatanga kuchema. Akabva anditi hausi kufanira kuti unge uchichema nekuti kuchema kwako kuchazokonzeresa zvakawanda. Mukoma ndopa akabva azondiudza kuti iye mukuromba kwake ainge akazama kuti ange achitsvaka munhu ane mutupo sewandinoyera inini but ari mhandara, achindiudza kuti iye akarara nevakadzi vakasiyana siyana avo vanoyera mutupo uyo wandinoyera, achingotsvaka mukadzi wekuti anenge achiri mhandara. But iye akabva ati ndazowana iwewe and I want you to be the happiest woman in the whole world. So mukoma akabva azondiudza kuti iye ainge atora chimucheka cheche chaainge akandipukutisa ndokubva azonochipa umwe munhu. At that time ainge asingade kutondiudza kuti pamba apa patainge tiri painge pari pamba pen'anga. Mangwana acho makuseni manje ndo munhu paakazondibudira pachena akabva ati so kutorara kwataita kunoko sezvaunongoziva kuti I can afford to take you anyway, to fly you anyway, but ndanga ndichifanira kuti ndinge ndichizoya kuzozadzikisa mhiko dzacho nekuti pano pacho ndipo pacho pandakatanga kuita izvozvizvi zveurombwa, ndichitanga kutoita dare rangu rekutanga ndichizoudzwa kuti paropa rangu painge paine izvo zvainge zvakaiswapo pandiri zvainge zvichazonetsa, uye kunyangwe zvikazonzi panenge paine mhepo inenge ichida kutaura pandiri nekuda kweizvo zvakaitwa paropa rangu, mhepo iyoyo haikwanisi kuti inge ichizotaura. Saka n'anga yacho yakabva yazomupa chimuti chacho ichocho chikaita kunge chimudzi kuitira kuti chinge chichizomubatsira mumabusinesses ake. Saka at that time mukoma ndakabva ndangogamuchira zvose, ndikabva ndangozviudza kuti ndo zvatongovapo ndo zviripo. So mukoma nashe ndo nyayawo iyo yandakaudzwa nemurume uyo wandiri kugara naye. So far tatova nealmost gore rose tigere tose, but mukoma nashe kuti ndikuudzei kuti pane rimwe zuvawo randinokwanisa kupupura kuti ndakambojambawo maperiods angu kana kuti ndakamboita miscarriage kubva zvandatanga kugara naye murume uyo. Aiwa zviri kutoramba. Saka iye ndakamubvunza akabva anditi nekufamba kwenguva zvichaita bo. Saka ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo, vange vachindidzidzisawo kuti nesituation yangu iyi ndoita sei
iniwo mukoma nditori nherera. Saka akabva azonditora ndokubva azoti ainge aine uko kwaainge achida kuenda neni. So ndakabva ndatoona kutoti tainge tatova muna Bulawayo Road ndokubva taramba tichingofamba ndichimubvunza kuti tiri kuendepi, ainge asingandipinduri, ainge angori zii. So akabva azongokaruka mukoma arova motikari yake mabreak ndokubva atopaka, akabva azoti ndige ndichiburuka ndokubva taburuka paya ndokubva tazotanga kufamba pati hatina kumbofamba zvinoenda kure ndokubva tazoenda painge paine rimwe zimuti, akabva azoenda pamuti paya akabva apfugama ndokubva azotanga kuombera achitaura zvaainge achitaura. Akati apedza kudaro mukoma ndokubva azodira ropa pamuti paya. Ndakabva ndamubvunza kuti ko ropa iroro ainge ariwana kupi, because akaburuka motikari ainge akatobata chidrink cheRevive, but takazoti tasvika pamuti paya ndakatoshamisika kuti ainge ava kutomwaya ropa instead of drink. Ndakatoona kutoti rainge ritori ropa ndokubva ndamubvunza kuti ko ropa iroro ainge ariwana kupi, because ndainge ndava kuchitya manje, but iye manje akabva anditi ndaisafanira kuti ndinge ndichitya and ndaifanira kuti ndinge ndichinyarara nekuda kwekuti ainge ari busy nedare rake. Mukoma akazoti apedza kuita zvese zvaainge achiita ndokubva azongofemeruka kudai akabva azonditarisa. Ndakavhunduka mukoma because akanditarisa nerimwe ziso rainge richityisa, ziso rake rainge rakaita kubuda kudai. Akabva azonditi ipapapa paunoona apa ndo pakapararira mhuri yangu yose. Ndakabva ndatanga kuchema. Akabva anditi ko iwe sei uchingogara uchingochema, vanhu vacho vakapararira apa unovaziva here? Ndikabva ndati kwete. Akabva ati amai guru vako. Ndikati amai guru vapi? Akabva ati uyo ainge ambori mukadzi wangu nevana vangu vatatu. Mhiko dzacho dzandakaita painge pachidiwa zvekare ropa, saka ndakabva ndazovapfuudza, ndivo vakapararira ipo pano pamuti pano patimire. Saka mukoma ndo zvacho zvaakandiudza izvozvo. Akabva ati ndidzo mhiko dzaakaita uye iye haachafaniri kuti ange achizodeura zvekare ropa rehama kana kuti remutorwa, haafaniri kuti ange achideura ropa remunhu. Ndakabva ndazomubvunza kuti saka ropa iro raainge amwaya pamuti uye akabva ati iropa rehuku, because patainge tichiri kumba kuHarare ndo zvaainge akaita. Akabuda ndokubva azonotenga huku dzake akabva azodziuraya huku dziya. Saka bva ati ndo ropa racho iroro raainge amwaya pamuti uya. So mukoma Nashe ndo zvaakandiudza izvi. Zvino ndichiuyawo padare renyu ndikuda kuti vedare renyu vange vachindibatsira nekuti iniwo ndichiri mwana mudiki. Iye anoti he values me a lot because out of the 1,000 women that he slept with, I am the only virgin that he has ever slept with. Iye anoti kunyange mudzimai wake, iye mudzimai wake uyo waakazochekeresa, hanzi ainge asitori mhandara zvachose ende kuzonosvika mukuzonofa, hanzi mukadzi wacho ainge achiramba kumuudza kuti mhandara hwainge hwakaenda kupi. Ndo zvakazokonzeresa kuti ange achingomutsamwira. Ipapo pacho paakazonzi aifanira kuti ange achizotsvaka uyo wekuzosacrifice ndokubva azosacrifice mukadzi, asi hanzi midzimu yekumusha kwemukadzi ndo yakabva yazotora zvekare nevana vake vose ndokubva vazongofirapo paspoti, but hanzi vana vacho vaifanira kuti vange vachizorarama. Saka mukoma ndo nyaya yawo iyo yandakaudzwa. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo hanzi 21 years. Apa zvinhu zvaatosangana nazvo naimi, zvinhu zvinotyisa kudaro. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyo mucomment section so that she can make the correct decision. Rekezai vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyomukoma. Ko ini pandakaenda kumusha ndainge ndisingatozivi kutoti zvandainge ndakumbirwa namama nasisi kuti tinge tichiita kwainge kutori kutotsipika munhu. Takatsipikawo umwe wehukama nejongwe. Saka bhuti ava mukoma tainge tichigara uye tichishanda navo kuno kuSouth Africa, but zvakabva zvazonetsana nasisi because ivo zvavainge vachiita vainge vaine business ravo rimwe chete iroro. Zvavaiita ndezvekuti vaihodha, munoona mawashing powder aya, vobva vazomatumidzira kumusha, vobva vazomatengesa. Saka mene kuti zvakazonetsana papi, but bhuti ava vacho vakazourawa nasisi ndo vainge vaita hundyire because ipapo vakati vaendesa order kumusha
musha ndokubva zvazonzi hanzi zvinhu izvi zvainge zvakabatwa neZimram Road but dzainge dziri nhema. Then ivo sisi vakabva vazofind out kuti dzainge dziri nhema because bhodhi vainge vatova nomumwe muCID wavo uyo wavainge vava kushandidzana naye, saka vakabva vazotaurirana kuti inini shamwari nyaya iripo ndeyekuti ndinoda kuti ndinge ndichinyudza sisi vangu. Then muCID wewe ainge achitoziva kutoti motikari yatova pakati. Then zvinhu zviya ndokubva zvazobatwa uye zvekare mainge muine zvinhu zvinodhaka zvakaita kunge vana bronco, saka zvose zvakabva zvazotorwa. Apa sisi vainge vachitotarisirawo kutoti ipapo ndopavaifanira kuti vange vachizomuka, but ivo bhudhi ava vacho vavakazouraya vainge vatovarongera hondo. Saka zvinhu izvi zvakati zvatorwa, then bhudhi vakabva vazoti inini ndikatengesa zvinhu zvangu then ndichabva ndazoti paya pandinenge ndohodha ndobva ndazokupawo imwe staff, but bhudhi vakazongoramba vachingoti ndichazokubatsira, but bhudhi vakangoramba vachingoti ndichazokubatsira kudzamara nyaya iyi yazopindirwa naamai guru. Apa amai guru vainge vasingazvizivi kuti ivo bhudhi vainge vakatoronga dhiri. Ivo sisi vakazoti votaura naamai guru ndokubva vachizotanga manje kutukana. Saka mukuzonotukana kwavo amai guru vakabva vazouya ndokubva vazotuka sisi, then ivo vakabva vazoudzwa manje nabhudhi kuti chii chainge chakaitika. Saka nekufambawo kwenguva manje bhudhi vakazotanga kuita zvechihure. Amai guru pavakazobata mamessages ndopavakabva vazouya manje vachitaura nasisi vachivaudza zvose zvainge zvakaitika. Sisi vakabva varwadziwa ndokubva vanonetsana nabhudhi, but bhudhi manje vakabva vatotanga kutotuka uye zvekare vakabva vatorova sisi, vakabva vati handina kana sent randinokupa nekuti zvinhu zvako zvakatorwa nemapurisa paroad block. So sisi vakabva vati haisi kana problem. Sisi zvino mukoma vakabva vazoenda namama vakaenda kuChipinge. Zvinhu zvose izvi vakazviita vari voga, saka bhudhi vakabva vazongoshayika, vakangorwara kwekanguva kapfupi ndokubva vatonzi vaenda kuchipatara. Bhudhi havachatogona kufema, havachadyi, havachagona kufamba, havachatauri. Then tikatonzwa kutoti bhudhi vatoshayika. Pose apa sisi havana kana zuva rimwe chete zvaro ravakamboenda kunodongorerawo ivo bhudhi pavainge varimo muchipatara, but ivo sisi vanotongoitawo zvekungojingirisa vari padheni, havana kana kumbogara vakaenda kuya. Saka pose apa sisi pavaingoramba vachingorova ma-up and down vachinonobuda kunana Chipinge uko vainge vachizama kuti vange vachitsipika ivo bhudhi ava because mweya wavo wainge wovapfukira. Mukoma ininiwo ndakabva ndazongonzi natsisi tiri kufanira kuti tinge tichienda kumusha. Ipapo mukoma vakabva vandirova necounter attack, vakabva vati taifanira kuti tinge tichienda kunohodha zvinhu kuZambia zvekuti tinge tichizodzoka tichitengesa kunoku. Mukoma vakabva vati tiri kufanira kuti tinge tichimboenda kunoona mama ndokubva tazoenda kumusha tichinoona mama. Inini ndakavakira somewhere else, but ivo sisi vakavakira kwedu ikoko kwatinobva. Takati tasvika kuya mukoma usiku hwacho ihwohwo ndokubva zvazonzi paifanira kuti pange pachibatwa jongwe. Rakabva ranzi raifanira kuti ringe richibatwa nemwana wangu, chimwe chimwana changu chisikana chakati chabata jongwe riya. Wani kwendini ndainge ndotambidzwa jongwe riya, ndikabva ndanzi namama ndaifanira kuti ndinge ndichirisunga makumbo. Ndikati regedzai ndinge ndichirisunga, ndokubva ndatora tambo iya yavainge vandipa ndikabva ndasunga jongwe riya ndokubva ndarigadzika pasaidi. Ivo mama vainge vachingoti tichazoona kuti todii naro time. Mama nasisi vakazosara vachitaura. Sisi ndo vakazoya manje vachindidaidza vakabva vati pani kwandinoda kuti munge muchindiperekedza mainini, ndiperekedzei. Ndakatomboramba ndokubva ndazobuda paya, vakabva vati musasiya tochi. Ndokubva ndatora tochi ndokubva tabuda tava kufamba manje. Tainge takati inini mama nasisi, but ivo amai ndo vainge vakabata jongwe riya. Takati tichifamba ndokubva tazotsauka, ndokubva tazopinda musango, tikabva tafamba. Takati tatifambei ndokubva tazosvika pane umwe musha uyu watongovawo dongo zvawo, but vana vepo pamusha ipapo vari kunoku kuJoni. Ndokubva tazoenda kumakuva, ndikabva ndati naimiko kunoku kumakuva ko tiri kumboiteiko. Ndo pandakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichipfugama, ndokubva ndanopfugama padhuze neguva riya. Vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichizoreverera, but ndichireverera zita ramukoma vaya
avo vakaurawa nasisi namama. Then ndikabva ndatanga kureverera paya ndichitukirira mweya kwavo ndichiti mweya wavo waifanira kuti unge uchiuya kuzogara pajongwe riya. Ndo zvakazoitika ipapo mukoma. Mweya uya wakabva wazouya ndokubva wazogara pajongwe riya, because jongwe iroro mukoma rakabva ratanga kutaura, but zvarainge richitaura mukoma panguva yacho iyoyo ini handina kukwanisa kuzvinzwa, because ivo sisi vakazoti pose pandainge ndoita izvozvo hanzi ndainge ndava kuita sekunge munhu ainge atogarwa. Vabvunza kuti ndainge ndagarwa nei, but havana kana kumbondipindura. Saka hanzi jongwe iri rakabva rataura, then ndokubva vazorasirira jongwe riya. Saka mhepo yabhudhi yainge ichimbopfukira sisi namukoma, mhepo iyoyo takabva tazoigadzika pajongwe iroro. Handizivi kuti jongwe iroro richiri kurarama here kana kuti rakasotofa zvaro kudhara. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Takatsipika mukoma nejongwe. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. I think makarohwa 10 note. Mwana uyu akanzi ngabate jongwe ka mangwana mwana yeye anokwanisa kuzotambudzika. Hey, but why tichita zvinhu zvakadaro wakomana? Why tichita zvinhu zvakadaro? Hutsinyi ndo hutsinyi ikoko. Apanzi ndakabva ndazofuridzirwa kufesi, ndikabva ndatotanga kutoita zvose zvavainge vachida kuti ndinge ndichiita apa ndakasvikirwa. Saka zvizhinji zvacho handichazvirangariri. Yo, kana wakamboitiswawo zvimwe zvinhu zvekuti haunzwisisi nehama dzako, please come to my inbox and tell me your own side of the story.